Pane chimina pakati pevanhu vaira. Vanhu varudanana. Vanhu varudanana. Ndiani wako? Tamkurunga. Unomuzera me? Ndiani wako? Ndakatorwa 2019 vakatanga kufambidzana ava nomurume wangu ngeri shamwari yangu wana wasatorora varume wangu vakabva penamba vatanga kushema handina kuziva kuti ndinodzidzira rini kapu yangu yandauya nayo changanini amai ava nenguva yavatora vachigara nomurume wangu vanongondipawo tushoma hatona apa. We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring, crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding, and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Inyaya yomurume wa amai ava. Chichi. Murume wa amai ava akandifonera ndiri kubhindura akati adzura muri kupi ndikati ndiri kubhindura. Zvikati no ndiri kumba kwenyu ndiri kuda kutaura nemi. Ndikati imbori nyaya yei? Zvikachinzi naiye ndoda kuziva kuti mwana wenyu akaroverei mukadzi wangu. Ndikati nyaya yako inoda tiri kumba haisi kuda pafoni. Ndakatora mukana wokuamirira kuti wasvike. Musi wandasvika kumba kumanheru ndakaona murume abuda. Ndobva ndazomufonera Saturday kuseri. Ndikati mukomana ndaapo huya nhasi ndiripo. Zvikati no nyaya ndaikanzura hatichaita kuti tiitaure. Ndikati aiwa ndotoda kuziva kuti nyaya iyi yakamira maringe nei. Huya titaure nyaya. Izvi ari kumba kwake. Ndikati zvachinzi alright. Haana kuuya ndobva ndabuda nguva iyo ndobva ndaenda kubhindura. Kumanheru ndiri kudzoka akazofona ndakufonerwa naadzimai vangu ndikati ndiri kubhindura ndatova padhomini ngaandimirire. Ndakaona aenda svondo tongoti Saturday kumanheru tati nemusangano pachikoro. Ndobva ndachitini no iwewe chiuya nomukadzi wako kumba nomurume wako. Iwewe uyo mukuwasha wangu ouya nomukadzi wako kumba newe wacho muenda muchishedza sabhu moya kuno totaura nyaya semusha. Hazvina kuitika izvozvo. Kumanheru ikoko pakuda kuzoziva kuti nyaya iyi yakafamba sei. Mushure macho imomo wangu ambosumisana nemapurisa mukubva kunetsana kwavakaita vanhu. Sabhu sorry. Ndinodzoka ndorasika ndokuti kangana ndikutongana vanhu vakuru kuno. Nyaya rebesa. Nyaya chaichayo ndiyei? Pane chimina pakati pevanhu vaira. Vanhu varudanana. Vanhu varudanana. Ava munovaziva? Ndiani wako? Tamkurunga. Unomuzera me? Ndiani wako? Makatanga rekudanana? Hamudanana. Sabhu unovazozoka? Ndiri kuzvinzi. Sabhu kwatekudanana? Indaiyamuwabvunza mai vangu kubva muchitanga kugara panzvimbo yenyu mashoko aya akambotaurika? Mashoko aya akambotaurika. Abva angotangira ipapa kuti munzi imi nemukurunga yemudana zvatangira ipapa. Kumashure akambotaurika but anenge achitaurika nemwana wababa. Anenge achitaurika nemwana wababa. Iye mwana wababa akambobvunzwa kuti mashoko aukutaura wawana papa. Asati kutanga kutobvunzwa ndokutoenda kwatikaita pamba pamba kwebaba wachibvunziwa baba wabvunziwa
mwana akabva akabvasviramba akatangira kumboona mushure kunge ayakundisa pamba achindaona akarara nawarume wangu pataenda nawarume wangu pataenda nawarume nemurume wangu ari apa murume wangu aida kunzwa umbo kuti shuwa akabata here mukadzi wangu akarara nemurume wake kuitira kuti ndikwire dare murume wangu atida kukwira dare ndopataenda pababa wairi satadzi ndobva abvunzwa mwana abvasviramba akati ndakavarwera machallenges papa pangu asi ndazwa muchiti nyaya yakambotaurika kumashure kupa yakambotaurika pacho inini matano akatora dare yasvika muzeve kuti ndonyaya iripo mukunzi nauyu mudanana inini semunhu ari kupomerwa matanho amukatora panguva yacho chakatadzisa kuti nimanzwa chinhu chinosvibidza zita renyu monyarara chakutadzisai chii murume wangu ndiyaitaura nezvazvo ndiyaifambira aiwa murume wenyu andifanira kunge ari mumashure imi ndinofanira kunge mutenge muri kumberi nekuti ane zita riri kunyangara ndini hazvina kuya mupfungwa pamusoro ndaipa kufanya kuvamba kwenyaya ndaitira kuti dzimwe dzenguva inogona kuzova dzikosambo nekuziva sei ini ndini sabo ndini sabo saka ndaida kuti mukuziva kuti ndini sabo kana chizouya kwandinozokandiwataura saka kuti ndibatsire sasa batsire batsire ndingangobatsira nichiti shoko inini kuti ndizonyatsonzwisisa kuti shoko riri pandaifanira kuripinda vantu kuda kuritsvaga kuti ririkufamba sei inyaya yekuti ava vadzura ndovanokomiti yangu iri saka nyaya iyi pakuona nemaitwa ayaita nemanziro ndainzwa asi paisha anouya unondizivisa kuti zvinhu zvakamira zvakadai saka inini manziro andikazoita nyaya yakurakura inana kuratidza vanhu kuti nyaya iyi ndinayo kana kuti chindaita kunge ndisiri kunhu asi ndichida sei pachita vamwe vaiwe vachinaisa uzodii ndakati ipfavai nyaya handite kunotsvaga pamba paini ine vanhu vanayo nyayo kana paini ichikwanisa kungaita sei ichauya saka ndagara ndobva ndazombotisanganei sekomiti sekuita iyo vari mukomiti yangu zvakare saka zvadaro ndakabva ndati tichitaura kuti ndomashoma kubuda mwana shoko randakataura ndezvekuti ndakataura adzura kuti shoko rakutaura kanaka asi imimi ndimune mwana anova mukurungai wavo ava mumubvana akarwa neurumo iye ndiari kunzi nevanhu seshoko rokubuda muvanhu kuti ndiye akabata ava mai avo nababa musango iye ari kukonyewa nei kuya neshoko iri kuno dare rangu sabu kwenye ndakatora nyaya yekuitora kuvanhu vatadzana kumisha uko uyu mwana wenyu ari mhandambiri kuti handidi saka uyu mwana wenyu ngaauye nenyaya saka ndobva ndamira ndakadaro vanhu vangopopola ine mushi mumaraini ndobva ndanyarara ndobva ndachizoona uyu murume akauya kwaindiri akati ndafoni ndikaone ndifekti mudzima vangu akati adzura mafoni foni yanga iri kuno ndakati awa uyu ndobva ndazosangana naye murume nditsanawo kumukisaiti ndobva nditi baba mukudiva inini nadzura nemi nemudzimai vavo neuyu murume ana amai vari apa panyaya iyi kutaurika chandakapindura murume ndakamuti nomangwana ndine munyaya dzakuda ndikuenda kubindu handikwanisi kuita tigatizvione kuti rakangwana zvadaro ini ndakabuda ndakaenda ava vakabva vafonera mukwasha vandizive pakati pava kuti uyai kuno sensei hati mafore kasikanganisa sensei navo vakabva vaita kubva kwadzura adzura vakane mukwasha nemwana wavo ava vari kunzi vachodiva kutanga nemurume uyu nemurume wavo saka mashoko avakataura vachionesana vachidii handiyazi zvokuti mashoko api zvakamira sei chandikagona kuzongobata inyaya yekuti adzura vakati kwandiri nyaya yevanhu ava ndaanayo ndakaisa pamama inho ahorai ndo mawiro ayakaita kubva kuna adzura mudzimai wouya ari kupi auya saka ini zvadaro
mushure mekudaro munhu akazoita kuti dai paitondo pandikatanga kutangira nyaya munhu akauya akaenderwa nababa kunzi ndine mari iyi ndiendere kuna Dzura ndanzwa kuti vada kutora mwana wangu mudzimai wangu kumba dzimwe dzenguva vangandiregere nemudzimai wangu musha wangu ukamira ini ndiri pamba pangu nemurume wangu kusoro $50 vane murume anogara pamba pangu ndakanotangira naye kuma99 tichikurukura ndopandikaona baba vari papi murume ari papi ari pa chinhu chakaita ndikuti ndakutotandewo zvamwe andaiziva kuti nyaya dzautaura ndobapazonzi vakuoneka ndopakanzi nemudzimai womurume uyo ndokunzi imbomirai ndokunzi vana muri papa imbodii imbobudai ndokunzi imimi zvongu tikurarama nini asi sasabu pane nyaya iri papi nyaya iri pano ndekuti murume uyo akandipa mari $50 kuenda kuatezvana mushure mekunge murume uyo anzwa kuti atezvana vati nyaya dzandiri kunzwa mwana wangu ndada kuti abude kuchi kumba kwake auye kumba kwangu saka baba vandokaukaina nemari vachida kupa nechichemo chokuti ndida kuenda endai nemari ikupi murume uyo akanga atuma pasina mari ndobva abvunza kubvunza kuti ndinonotaura nchiti kudii pasina chi murume ndobva abvisa 50 ndamboenda pamura mai ndikunzwa andifunga zvekutaurika nezvinzwa tibatsirei kwidzai izvi vanhu vese vanda ku pamusoro ichangamini ndisanangure nyaya iyi ndakatangira kusvika payaona nyaya iyi ini ndakarora nemurume 2020 ndipo wakatanga kufambidzana ava nemukadzi uyu 2020 ndipo mukatorwa imini ndakatorwa 2019 ndipo wakatanga kufambidzana ava nomurume wangu chandakatanga kuona imeseji kumufoni yemukadzi uyu yanyorwa nemurume wangu ichinzi ko ndaita sei saka ndina ndine foni yeava saka nguva yandinozvisa musoro kuti nditi inhamba dzemurume wangu taitoenda powacha musi wacho iwo tiri tese ingeri shamwari yangu wana wasati warura ndasvika kumazowe kuya ndawacha kundapedza andati ndipowa shamwari foni yako handida kumuudza kuti ndine zvandaona pane munhu ndobva ndati ndoda kusenda masongo pandichitoro inini handina kusenda masongo ndakatanga kutaura nemurume wangu nefoni yaapa ndakati ko bho here zvikanzi bho vandati wadii yanonokosvika vandati todii haina kunonokosvika ikanonokosvika dzese dzandikanyora tuwa dzinopindwa dzikazopinda namba idzi mufoni yaaa wangu watora foni yavo ndakumba tapedza kuwacha pa3 days ndagara awana kumboratidza kuti ndine zvandaona zuva rechina takugadzira zvekuenda kumasoro vandatora aini yangu mvura yangu yogeza iri pamoto kuti tibate 3 o'clock vandatanga kuaina nandiri paseri pedhoo kuti munongozwa kuti dhoo mukarivhura rinosara kawangadzira kauko ndaenda paseri pedhoo vandatanga kuaina neroko 1 titambisa aina wabi yangu wangu agara pamusuwo tichiona mavhidhiyo yavo avabva vanyora meseji zvakanzi kuenda kuchechi here zvikachinzi neuyu ehe zvanzi bho zvimwe zvakazopindura nawo dandabuda panze imwe meseji yanganyoga yaita sei yaenda pandavaisira mvura ndatende mugezi awana kindogezi andadzoka ndikati imi chii chiri kuitika naamai avo zvikanzi hapana ndikati munonyika manyora meseji mabvunza noti kuenda kuchechi here makati ehe zvakanzi bho parume wangu akabva pina mbabva tanga kuchema vandatora yangu foni ndafonera wangu kwaenda powacha andati imi muri kupi zvakanzi ndichiri kumazowe shamwari ndikati alright kana wakubva kumazowe uyene kuno vawana kuramba kadhishika wabva ukasiya parodhi watuuya kumba kwangu andati pindai imimi mukutaura nawarume wangu nemameseji musiuye ndikatora foni yenyu kana musina kuzviona tiri kumazowe ndakataura nawarume wangu nemameseji zvimwe zvavakapindura foni manga matowa vakati shuwa ndiregirire nanga ndisati ndano mwana ne2 years ati ndiregirewa mini wabhii andamira
mabi yangu iyo ndandishuwa mukadzi ndiregiriro nyaya ikaitika ndati alright ndipai 500 yeruregerero. Yes. Now right. 500 ndaitara kuzoti habana ndikukupa 500 sendati 500 mimi ndiri mukudana ndakabuda panze ndikati ya chimboronga izvo ngamuchida kuronga kungavharara duka ndagara pamusuwo kuti wamboronga wakati chiuya mai muku amene chiri kunza amene inobhi uya amene inobhi kuri kudoka baba zvipaunozondipopotera kuti ungochiri kumazoe chete iniho mapedza abuya wangu hangadaire waingochepa ndakutaura mabuya wangu awa iwe sha kumbira mukadzi wako regi zvakachinzi alright. Abuya wangu wanga asina 3 days wabva kumaini wabata 200 ndoya ndakabatiswa yeruregiri 200 iye ndakati aiwa mangwana rabonya baba nemunin'ina wangu tine dzimwe nyaya chine basa ndekuti uyo chichenyu murume wangu murume wenyu muti ugara mose apa ndiri kumba kwedu. alright madzimbiyo zvakanaka zvatipoesiro ende munosaini iri pachena atidi kuwesta nguva neisabuka isi pachena aiwa iri pachena haisi pachena nesha inonosaini Sabu. ava makavaona chichenyu apa makaona ava chichenyu amai yamukurunge kwe wakaona ava chicha ndakukunga mvura inayo endai Changamire ndandinomubvunza ipapo pamusoro ndanga ndichida kuti tibvunze zvaita kuti ini nhasi ndikufonere kuti uyu anochimina mubvunze kuti imbudzi ngani dzandadya paari obi uyu nguwasha wangu mubvunze kuti imbudzi ngani dzadya zei dzandadya inini nokubata nonyaya idzodzidzi mubvunze kuti ingani ngatauri ndedzemunhu iye chete iye ngatauri mbudzi dzenge zvisiri dzeava dzanyaya ava atizora waitoda kutora mwana wo ndozvandaita ndiregerere baba imwe chete sainavo unotaura zvatsananguwa neava ndifungana mukoma vangu vakambouya takagadziswa ava vakabvunza vakaramba natete wavo vakatukwa ava natete wavo vakaramba vakaramba vakazviramba nyaya itaurika waita kushamana imisire iyo zvadaro mombe yechimina momira imamai zvinhu zvavakazita nokuwirirana maizita nokuwirirana kaiti inini nani nemurume uyu ai maizitiri handina kudanana naye vaisire mombe nembuzi vakanzwa nyaya here Mamsipo here papachitaurwa namai amambe ndeuchiripo but hai hazvisiri haisi shamwari yenyu here iyi shamwari yange shamwari kanganisa ushamwari wenyichi naiva shamani zvatora mukadzi mubvunzo wandabvunza ushamwari hwangu hwakanaka chazosvika kuti ushamwari hwenyu munyanganishi ine yekuti mudi yangu anenge achifurirwa nevanhu ari kufurirwa nevanhu $200 zataurwa iyi ukanganisa yakazopuwa mukadzi uyu mamuri moyo pamwe mukavharwa mumba aiwa ndesi handitozvizivi naamai ichokwadi ndandichida kukutsanangura Changamire kuti munyatsoonzoti nyaya iyi mamiriro yakaita kusvika 2024 mai nguva hatina amai nguva hatina vachiri wese nyaya yaichatinese taisira uyu mombe nembudzi zvechimina handizvozvo unobhadhara rii mombe narini iwewe mombe yechimina narini nembudzi narini shamwari wakuda kuchema hanzi mombe inoyarini yechimina mombe nembudzi zvinoyarini
Mangwana. Rini. Mombe achandi turina. Unokwanisa kuwana chii? Turina chandinacho. Unachawena? Ndio makanikopa nguo. Tokupa nguo. Ndikupire nguo. Nguo yako kumbira kudai lino ndei. Ndeiko nguo yangu? Sekubhadhara kuona Kubhadhara chi? Mumbei. Dei. Dei. Une nounzo waita sei? Nawe chama. Ungati kunengerwa kuve mukadzi wako wanga achitaura zvanga achitaura wasingazivi. Kwakumba waizviramba. Zvinowaita kwakutanzi ndizvo. Vachengetedza musha wavo shamwari. Iwewe nzwisisa nyaya iyi. Vaizviramba vachidhifenda iwewe. Mushonga wajikisa mari 200 topanga pane ishu. Vakanga vasingada kuti murume achitorwa mari. Ava havasina chokuruza izvo zvokuti havasisiva murume. Sanyaya dzakungobuda. Kunyepera. Mupei month yekubhadhara. Mama. Glory yairi ngarive chokwadi. Handina kuzwa kuti ndinobvunzira ndini. Kapu yangu yandauya nayo changanini. Yoi iyi. Mai ava nenguva yavatora vachigara nomurume wangu. Vanongondipawo tushoma. Hatona apa. Mese muchiona changamiro notiteka zvizvitiroko ndochachimunyika. Paenda kunga mwana mtora kapu yapo. Kazinzwa. Amai. Ugamai mkumbereke. Andikwa zvinozowana nokuti havana. Vanazvo kudhara zvakapera zviri mavari. Saka wakandisira kapa kuti wakuda kuti isusu madini takuita madini. Alo kuchachira. Kasama ndikumbereke. Manzwera ame. Amwe ndinguta waita zvekuru. Nguva mai. Fuga mai pamfunireke. Mabasa munoona taita shortcut. Amai ava kungwa kutamba vazotowatacha. Makaita sei? Kaenda kumbira regero. Wayasvika kwekapu amugono. Oziya. Makaita sei? Taurai tipedze muno. Makaita sei? Uyo mwana aita zvaakwa kuti aite apedze. Makadaro nokuchacha asi makakumberekero. Sei mukumberekero wei? Mati? Taurisai. Mati? Shamari. Ichi chikomba yapera nyaya. Wazobhuma. Todzibata munhu. Asi toda kutenda mwana uyu. Dai asakuda zvinhu yakaisikabude nyaya iyi. Mati, toda kuti utende manje. Uri kumuopa mhosva asi vayasvika nhasi. Ndatomboti nakuru wangu kati nyaya iyi yemanga kunyebe. Ndazvitaura kasimira chiripo. Isira mai ava vaisire mbudzi dzavo nhatu. Vanofanwa kubhadhara mai ava. Mbudzi nhatu vanofanwa kubhadhara mai ava. Kapu yazara. Ine munosaina amai. Ine munosaina amai. Sunga ambe amene kusaina. Ambo yatikunyengetedzai. Maya vachisunga iwe enda pana mabuya ako. Ina unokuberekera unokuya. Iwewe
kumbira regerero taurisa vanhu vazvinzwa vanzwa zvaukaita amari tokumbira regerero pane zvandakaita iwe tembo vamaisira uyu mombe dzake nhatu iwe cheka kuya kudareyo iwe unoisa mari iri dare isai mukomana wemombe dzake nhatu atiri kuramba achitenderedza vana zvakapera kudhara izvo iwe muise mombe dzake nhatu ane mombe ina dzarikuakuisa mombe ina nembudzi imwe chete mombe dzako nhatu mwana wamai utisire mari iri dare wazvinzwa iyi mombe idzi dziri nhatu tinodzida tikupa 3 months totubhadhara wazvinzwa end of August, end of September, end of October wazvinzwisa ndakupa mukana wekutsvaga mari uzvoereso ino amai musi wa14 uisa ichi budzi nhatu wazvinzwa apera sumuka yamene mudzimba ndira amaya mudzokere kumba paradze imba dzokere kumba ati baba vari munhu chuda mukadzi sabu sabu waro sabu Vamos a ver.